Asi mama, murume wemamuona sei? Murume upi? Uye anga nemota ikanaka iye. Mota ipi kwewe? Unoita zvarume. Anga naye mota hombe ikatonaka. Asi mamunyimire nhamba mama. Ah. Ndisoda kuti ndingofamba ndichipa varume vese senhamba. Akatonaka dei mato sezvo ndasina dei mato atore izvezvo. Iwe ukwane iwe tikusvika kumba. Ukwane. Mama uno chakanakawo. Ndati nyaya yako chaipedzisira kumba. Hatinganetserane muno. Asi munongonyimawo nhamba yawo. Buda mota mangu ungandiudza zvekupiwa manhamba ini zvekupa manhamba. Buda mota mangu buda buda. Toita basa rekundibvunza kuti hee madii kuzopiwa phone number phone number kudii? Hande kumba hande kumba hande kumba hande kumba. Ungandibvunze inini? Nhamba yemi. Ini ndine zvinhu zvangu iyi mota yangu iyi yakanaka ndine zvinhu zvangu ndinomupirei nhamba. Mama, ade ngomupa nhamba zvopera. Ndichimupirai nhamba ndichimupirai nhamba. Apa ndime mungonetsa mungoita zvemapureni mungonoti he ndiri kuda murume he murume wacho da mamuona. Zera rako iri kundiudza zvinhu zvakadaro. Murume atone zvinhu zvake manje mungoneka mota kadiki atone zvinhu zvake atone zimota rombe pane ungoswera muna jeki wenyu yeye anotoya achitokumbira mota. Basa basa rekungoona ongorora kuti zvazofamba sei zvazofamba sei. Iwe netserei mausiku. Ah, ko inda kurambidzwa kunamata. Muchiita zvemaprayer nemafasting enyu. Zvakaoma vedu we. Iwe Tina, hande kumba, hande mbangu, hande mbangu. Ngendivhare gedhi rangu apa. Ngozwa zvina basa nekamwana kake. Vhara gedhi zvinhu zvangu izvi. Zvinhu zvangu ini, zvarume izvi. Iwe Tina, ndiri